Say guys, nasi tadzoka zvakare. Unfortunately, zuru atina kwasa kunge tichiuya panapa because ndakazenge ndamboenda masvingo murutasa one or two things. Saka masvingo town yanga iriwo first time yangu yatomupinda masvingo town miyamuya handingati kure stereki asi sanenda kure da kuti batsira vachitumira zvanotumira kana kuti mashereni please mukashandisawo kana kuti ngatiti wodremit iri very easy kuti tinge chinoitora because avana sekuti masvingo macho vana Western Union maline acho unogona kumira kana 5 hours uripo pamutsetse ende futi kumamabhengi vaibva vatadzira kuti hatina mari kana kuti network yakadonha kati ndova sekuti wodremit iri elukuisi saka tiri panapa chirugu chatakambobudisira tikakuratidzai chakagumwa saka iko zvino izvi vakuvaka chirugu chikwasa kuti huku 100 dzinge chikwana saka zviri sei mari zviripo ndinohwa kufara nezviri kuitika izvi amen vamburise kona semakamechesa blue aiwa basa riri kufamba mukuhwa sei nechirugu chakatangwa chirugu ichochi ichi kuti eno mwari apindira zvikanatso kubuda zvakanaka semataurire anoita vanobatsira kuti tirambe tichingodini hamaoni kutoshinga kuite basa racho handitombodzoke sure handisi kugutsikana zvakanyanya dandichazonatso kugutsikana zvapera achitiri ipapo tina rastaman ndakambotora mune imwe vhidhio tikati takazokumbira vazvarebwa kuti rastaman ngaasarewo because kuti vangu vakati havakwasi kugona kuvaka sezvikuitwa narastaman saka rastaman ndiyo isusu semashemarienzi watiri kufanira kubhadhara kuti avaka chirugu chino ichi saka ndo zvandiri kukambena kuti tinge tiita sei tichibhadharawo rastaman asi tichiri ipapo zvakare rastaman akanga achifanira kunge atoinda but akazongowisa kuti nyangwe ndikainda chirugu chacho vanochivakirwa nani maona manje saka ipapapa tichikweretichi rasta zviri sei ndoto ndikamutandaka ndotombofila kunge achati unobhadhara ivi ndikana ndibhadhara ndochibhunya unozoita sei manje bosi tosasati ane mashereni ka tovirirana payment plan sure haisi okuyo matiuka inonzi yakanyorwa ndiyo isingadzika handiti saka nditi kunyebera thank you very much rastaman vashoma vaizozviita zvauri kutiitira nasi zvokuda akatoinda asi ndikuudza chokwadi akapenga kati baba tsoke ngoro yatazotsvaga iyo ingoro yamaisabhora tatazoita zvokukweva nemombe mombe dzenyu kungoro maiwanei iyo chizenge iyo ichibhara ichi uyatone masunga mombe nasi amaita strategy ndosaka paita ichi saka dzanzi mamuchisa modi dzodhonza mombe dzodhonza ndosaka zvinzi chine machine mazana saka mamisa zvingani mukati mebhara zvitina zvaigona kupinda 30 kana 35 mafamba muri kuzvosvukwa mukuda kuti zviite shuwa zvitiri kutoshingirira atotendi chero ukarwadziwa unokasimba unoziva kuti nyangwe ndikarwadziwa sei asi ipermanent thing chekuti mucharamba muchibhenefita uya hedu tiinde timbonoti vana rasta guys rasta ndikokupata-kwata rasta chokwadikachaya masenzi ako chokwadika ndifunga kuti ndikafari saka ndo zviripo rasta saka inonzi chidesign ndakaona ngotanga wasimudza makona apa ndosimudza makona ndozongozira sina basa nelefu ndakutongovhara pa panobva pango zviri faster than makona makona ndanonoka bodza nanga ichidina chida kupurangwa nelefu right because rasta manje dzasakuvhunzawo nhasi samunoa ndisiye ndachiplasta here ndoziya kaba ndinchipera wozifutokera woditi yasvika kai but I think by Monday, Tuesday, no one's okay. By Tuesday, that's just a weather. The second one, ndakati rasta ngafa ngongovaka ndinoona manje. Because anati mvura ikatanga kunaya unogona kuzvitadza vasovaka. Saka at least mudhuri ngaugare wamira. Saka izvozvizvika itori list ndasipi kuchipepa changu. List randanyorerwa na rasta man. Asi ndatochidonesa. Ni fenzi ndatakanga na fenzi ka. How do you say fence? Kuti light ingito light danga. Sasa zvacho amana ka. Adito manje ndisewonjo. Ndisa diki. Ai sai doko because the budget yedu yakadhakwa. Unongoita michaba
Alright, unozondinyorera apa. Saka izvozvi toda maglass mangani 1 2 3 4 5 6. 6 zvimaglass zvekuisa pamahwindo. 6 zvekuisa pamahwindo paimba. Kana racho andimweta bari kufitwa futi ka. Do aya ari papa ka. Then ne part 2 kg. Then ne door doko repachirugu. Then marata iron sheets 4. Then mapranga 3 1 1 4. Then ne fence ndoyata kupenda sokupai. Ne chinyora fence yachononzi chipendi. Fence. Oh, totokanga zviya zvimatindi. Zvanzi zvingani? Toda kuti daily light seiyo toilet. 4 kana 5. Zvawandisa here 5. Mungene zvizvi tudiki kwa zvihombe chanzaka nacho zvimwe mbichana ya kana 4. Kuti kana tudiki ndienda kusatukani. Kuri kuti ndawana tudiki. 4. Ikaposa kalayo? Saurati pendi ndweri strong yakachi. Tingi nderi strong. Suppose yakaita light grey. Kopa musasema ndimchesa black. Sezvakaitwa patele tu. Sainenge yakushanda ichi. Ainenge chi? Patele chi yakapera. Inonzi chiya makaisa iyo. Iyo, oil paint. Inobuda mchi. Oil paint apa inodhura. Oil paint ye black. Inobuda black. Inozoita. Inobuda grey iyo. Irapo. Ina black. Tinga yakashandisa iboje. Because kana ndisingareshi singa tikashasa chiredzi tikatenga chinenge chiri 5 liters kasingareshi chigaba chachoni asi noti uyei saka ndo chavanoisa muzasi muchinotongopinya kudhara hausanganisa udii kana but uyu akasanganisa yanga anayo manyanzoti anga mapenda akawandisa mamwe chisambozo akatoka mugabariti maiziya asi black atikoda kuti izvo ndiite grey and black kuno mali ndakanosaivhiri kwa baba vangu akasa black musasi kuitira ivhu zvofanira kuda neblack saka tikadero tobva tabudisa dhose iro zvakare saka toda kuti macolors atikushanda nawo panapa its black nekagrayish kedwa oil paint anditi oil paint black chigaba 1 I think chinokwana because ukoko kwakune 2 mafla like hanona tikabatanza icho yoita 2 bedrooms then ukota kitchen tobva azonopenda toilet futi muzasi achidesign saka meaning kusukudura 1 2 3 unokwana kuisa muline kudai 5 liter yewo black unokwana then even madoors mo zvinokwana futi but by next day noza ndichatombotsvaga imwe dhera chazokubatsira nangu ndikazorwara hangu nependi one day I'm still to sacrifice, but yeah, old paint ye black out. I think it don't bother. It's too strong. So, but in the yakateka, unosanga sandiri kure, but kuzopenda I can paint. Saka toda tuma brush achari paint. Saka ndise tuma ukutora ndikubatsira oende kumba. Saka tuma brush. Saka doshi ipoeshishi. Some room just off the floor, but you can go to basic. Alright. So I got to go get this up because Bunny cannot come mishap, can misshape, can go so it can now the good floors. I spoke such chambo, Tibate, Vajarewa. Chaso, we saw Chichuitica, Nema floors, we have plastam cati. We have to you are such a Yakuraba, Chiribesa. Ari kuno kuboza kumanyirana netime mind you takamukumbira kuti asare saka kukumbira munhu azvinoti ufanira kumuata maabuse inemere vangoita natingweni saka regai timboenda kwanyika totsvaga kuti zvatinoisa apapa zvinokwana here uye kuti vabhuku vachati kudii ndavaratidza kuti pamwe ndo zvatoda kuzama kuti tipechese muzuva ranhasi maybe ndikapechesa zvandawana muzuva ranhasi kuti kamasenzi katinako pazuva ranhasi teta kutanga kuti Mwari dai matibatsira zvinhu zvapera because budget yedu yakasunga yakasungikana but ndikudawo kuti musare machi pamba penyu pakanaka mane maprojects enyangwe ndikanzi sister Shema vaenda
imi mune mane huku dzenyu dzekutengesa $5 then moramba muchinguzonodhohodhohwa nyika muchidero hazodi kunzwa kuti after eye hamuchagoni kutenga huku kureva kuti panenge paita mismanagement. Saka ndo zviripo. I think huku dzavo dzavachaita idzodzo zvichavabasira. Ndofunga kuti vanga vachizotenga even mapamba akapera sina kudzoka unokwanisa kunotenga mafuta chichichi zvese. Saka toda kuti woite ongoing project yenyu handiti zvangu zvakanaka kuti mafungirwa project yakadero. Saka museum ichabva rini? Tichambomirira kuti tipedze zvokuvaka izvi zvakanaka tozochivakawo chakapira pacho chete. Chakapira pacho chete zvakanaka. Because museum ndofunga ndoya offside. Toita paoffside tonotokuisa nechekuku. Alright. Iripo. Saka ndo zvatatava nazvo mukati mevhidhiyo yedu ino. Chakubatai zvakare pachikamu chinotevera. Amen.